vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi makadi zvanyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ari musecond marriage, so zviri kuitika mumarriage yangu zvakamira sekudai so, ende ndiri kutsvakawo advice yenyu handizive kuti ndinokwanisa kubatsirikana here. Inini mukoma, murume uyu wandava kugara naye in the second marriage handizivi kuti inhau yekuti ndakamuudzawo kuti ndiri nherera and I was disadvantaged in my first marriage, ndikatorerwa zvinhu zvose mushure mekunge murume atorana neumwe musikana ainge achigaramo in that same area where I was staying with my husband. Saka ndakamuudza zvose, hapana kana zvandakamuvanzira. Saka takati tagara tose. After ndazozvara mwana naye, mwana wedu Juan, ndopa ndakabva ndazomukumbira kuti ndaikumbirawo kuti ndinge ndichitora mwana wangu musikana uyo wandakabva naye in the first marriage, nekuti ndainge ndonzwa nevanhu vainge vagereko uko kwandainge ndichimbogara nemurume wangu vachinditi ivo hanzi mwana wangu ainge oshungurudzwa nastep mom uyo mukadzi uyo akazoroorwa nemurume wangu. Saka ndakabva ndanzi kana muchida mwana wenyu dai makwanisa kutora mwana uyu anyanyisa kushungurudzwa. Ndikabva ndati alright. Inini ndakabva ndati let me test, ndokubva ndazotumidzira umwe muzukuru wangu kuti ange achimboenda kunoona kuti zveshuwa mwana uyu ari kushungurudzwa. Saka ndakabva ndataura nevamwe mother avo vandaiwirirana navo, ndikabva ndavakumbira kuti iye muzukuru wangu uyu ambogara pamba pavo achingoita hake zvaanenge achiita, achingoona situation yose. Zveshuwa muzukuru one day akazotondifonera usiku akabva ati gogo regedzai ndinge ndichizama kujamba ndiende ndinokurekodherai. Iye akabva azopinda muyadhi ndokubva azonotanga kunoisa voice record. Mwana airohwa mukoma zvekuti mwana aita kuridza mhere achiti sorry mama, achirakidza kuti ainge achita kurohwa. Ndakabva ndazobvunza baba vacho kuti konezuro mwana ainge achiroverweiko. Ndopa ndakabva ndazotukwa nemukadzi wacho mudiki akati ndakakuudza iwe hure iwe kuti handidi kuti unge uchitaura nemurume wangu wazvinzwa. Ndopa ndakabva ndazotaura nababa vemwana ndikabva ndati ndinokumbirawo mwana wangu. Saka ndikangoti mwana wangu kuzouya kwaakazoita kunoko, uyu murume wandigere naye iye ainge asati azvigamuchira. Nanhasi uno ndinoona kuti haasati azvigamuchira, anovenga mwana wangu uyu, mwana musikana uyu. Apa iye ane system iya yekuti kana achibva kubasa kamwana kedu kadiki aka kanofarira mapai. Saka almost on a daily basis kanotounzirwa king pie nababa vacho. Saka ndaiwanzokuti pavanouya nepai 1 ndobva ndati kuyai nepai iyoyo ndobva ndazoigura nepakati, but one day manje vakazoti ndava kuda kugura pai iyoyo ndopa vakabva vazoitora vakabva vaenda vakanoiflasha mutoilet. Zvinova zvinhu zvekuti zvakandirwadza pakunosvika ndichizonozvikira mubedroom ndikabva ndatanga kuchema kuti saka upenyu rudzwai ihwohwo hwava kurakidzwa mwana wangu kuti chikafu chinonoflashiwa mutoilet. Ambonyanya kutambura zvakaita sei mwana wangu, ambonyanya kudya chikafu chakawanda sei zvekuti munhu anosvika pakuramwa obva anoflasha pai yose, pai mukoma, pai yose yakanoflashiwa mutoilet. Nanhasi handizvikanganwi zvavakaita. Vakazondikumbira ruregerero but ndikati uyu mwana uyu dai maregedza kumudai, zvamunomuona akadai haana kana chaanoziva. Handiti munotomunzwawo wachitoti dheti kwamuri, iyewo mwoyo make anotokuona iwo sababa vake akashungurudzwa nastep mom, nawo oshungurudzwa zvekare nastep father. Muda kuti mwana wangu ange achizoita sei? Apa kuti ndinge ndichisimuka mukoma ndainge ndatozvudza kuti pano ndo pandadzikawo midzi. So I am asking for your advice. Ndoita sei nhai vedare? Ndoramba ndigere pano here kana kuti ndongoita move on? Ende mamwe mashoko akataurwa nemurume akanyanyisa kundirwadza, akabva ati disadvantage yekuti unge uchigara nevana vemukadzi uyo wawakawana ainavo unokwanisa kuzotongonyeperwa in the future kuti wabata mwana chibharo. Ndakaita kuridza mhere nepain mukoma kuti why achitaura mashoko akadaro pamberi pemwana. Mwana wangu uyo hatombozivi kuti chii chinonzi chibharo, but yet munhu ava kutoona zvekumberi kuti ndichazomunyepera kuti
bata mwana wangu chibharo. So the pain that I have, it is just too much. Ndatova nedambudziko rekuti kunyangwe ndakabata something ndinobva ndatotanga kutobvunda because of high blood pressure. Ndava kungogara ndiri pastress, misodzi yangu inongogara ichingoyerera pamatama. Mufirst marriage ndairohwa ndichiroverwa magirlfriends. Now ndava musecond marriage. Pose apa mwana paainge ari kuZim, I was treated like a queen, but iko zvino makasa atochinja. Ndodiko naive dare upenyu hwandirwadza ini. Please assist me. Wangu mwana kwekuti ange achienda hakuna, kunyangwe ndikati ngaende kunogara kumba kwemuzukuru, but muzukuru uyu achadawo kuti ndinge ndichimutumidzira mari yemagroceries. Dai amai vangu vanga vachiri vapenyu, dai henyu mai vanga muchiri vapenyu, ndimi maizogara nemwana wangu. Ndaiziva kuti chamunenge madya mai ndo chinozodyawo mwana wangu. Anonymous crying. Mukoma ndashungurudzika ini, ndashungurudzika. Please postaiwo nyaya yangu, ndichazotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinorwadza. Amana ngatisaita utsinya akomana. Pai inoita mari akomana. Pai inoita mari. Pai haisi inoita ma20 rand kana tiri kuno kuSA. Inoita mari naimi pai yekuti ungati ngaiflashwe mutoilet. Ndakabvunza kuti zvino mwana uyu anonzi anodya mapai each and every day ane makore mangane, zvikanzi ava neabout 2.5 years. Anofeedwa mapai each and every day nababa vake. Then the big sister vanenge vakangotarira. So sad, so sad. This is really sad. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Dai vanhu, especially vanhukadzi, dai vakwanisawo kuwanawo empowerment. Zvimwe zvinhu izvi zvinoitika izvi handifunga kuti zvinozoitika, because kanawo uine paunenge wakatsikawo unoziva kuti at least mwana wako wakabva naye kufirst marriage haaflashirwi mapai mumatoilet. Unokwanisa kungoenda ukanotengerawo vana vako vaviri vodya vose umwe neumwe pai yake. Ko ihwo uyipi wekuti unotenga pai 1 apa kumba uchiziva kuti kune vana vaviri? So sad. Saka assist us in the comment section kuti mwana kana aine 2.5 years, is it suitable kuti adye pai each and every day, kana kuti zvine ma-effects azvinozokonzeresa pahealth yake? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma zvakamboitika kwandiri ndezvekuti ndakati ndataura nomumwe musikana paFacebook. Musikana uyu akanditi iye muNigerian, anobva kuNigeria. Saka ndakatongoti maNigeria aya vanoita zvouskama, but akangoramba otaura neni. The thing that I could not believe about this girl, runako rwake ainge akanakisisa, achindiudza kuti ikoko kuNigeria mwana wemunhu ane mari, hanzi munhu ane mari chaiyo chaiyo ikoko kunyika kwavo. Saka akabva anditi she is looking for company, and ainge aona profile yangu akaona kuti I am good company. But ndichinozvitarisa mukoma ndaitoona kutoti nditongoriwo munhu asina kana anything, and mapictures angu andainge ndakaisa aiva mashoma zvekuti munhu hapana paangamboti atondiziva nemapictures angu mashomanana iwayo. But iye akangoramba ungondiudza kuti ainge akaona mapictures angu akaona kuti inini I am the right man for her. So sezvisinei takazongoramba tongochata zvedu, but taichata inini zvangu ndakangongwarira ndichingoti the day raachangonditi here is a chance for you to make money, kana kuti my investments akati ndobva ndangomubloka, kana kuti akanditi ndakutumidzira gift ikoko kwauri kuno kuSouth Africa ndobva ndamuti blocked because anenge atori escammer. But mukoma, what shocked me was that one day akanditextera message akanditi unogona here kunotora mari kana ndikakuisira neWestern Union. Ndikati Western Union I think kuti ndinogona, but ndakazoti ndaenda kwekwe ndikabva ndanzi kwainge kuchidiwa munhu ainge aine permit. So ndakabva ndashaya munhu aiva nevalid permit kana kuti ane zvitupa zvemuno. Ndokubva ndadzokera kwaari ndikamuti ndashaya munhu anozondibuditsira mari iyoyo. Akabva azonditi ainge achazondiitira plan, but through one of her cousins ari ku UK
ende ndakazototumidzirwa mari yangu ikanopinda mukadhi rangu remukuru mukoma. Zvinhu zvose izvi zvakati zvichiitika ndikabva ndatoona kutoti ko ingawani ndatova murudo. Ndopandakabva ndazomuti paya wakambonditi titaure kuWhatsApp, is that offer still on? Akanditi yes dear, the offer is still on. Ndokubva ndazomupa manumbers angu WhatsApp, tikabva tazotanga kutaura paWhatsApp. Chakandinetsa ndechekuti the day randakatanga kutaura naye, inini ndinoshanda murestaurant, kuWhatsApp akanditumidzira picture rake ameno zvandakanzwa mukoma, because picture iri raakanditumidzira ainge akangopfeka bra. Apa munhu uya wekuti akaita light skin, zviya zvekuita kunge murungu. Saka ndakabva ndangonzwa mafeelings, ndikanzwa ndichimerera, zvikabva zvandituma kuti ndinge ndichienda kutoilet. And this was like my first time mukoma inini ndakakurira muZayoja. I'm sorry nekutaura zita rechechi yandinonamata, this is like forbidden, hazvitombotendedzwi zvandakaita on this day. But mukoma ndakabva ndakurirwa ndokubva ndazoenda kutoilet, ndikabva ndatanga kuzvibatsira ndiriko kutoilet kuya. Pandakapedza mukoma, I felt so much regret, ndokubva ndakumbira Mwari ruregerero. But that picture ndaingoramba ndichingoiona mumemory mangu, as if this photograph it had been stuck in my memory. Ndakangoramba ndongonzwa mafeelings muswere wese wezuva aingonditumidzira different parts of her body. Usiku hwakazoti hwasvika wainge watoita sekunge wainge wanonoka kusvika, because akanditi tonight I want to show you a storm. Ndakazoti zvino ndivete ndiri mumba mangu, ndopa akabva azoti ngatiite a video call. Saka patakaita video call, iye ainge ari mainge makaita murima, ndakamubhega ndichamubhega, ndikamuti ko batidzazve malights. Akati no, handidi kuti unge uchindiona completely because unozoita mad. Musikana uyu mukoma, there was something about her. Munhu uya aiva nerunako rwekuti just not normal at all. Apa ndakamubvunza kuti do you mean kuti nerunako rwako rwose urwu hauna kana munhu waunodanana naye kuNigeria ikoko? Akabva anditi kwete bodo, handina kana mukomana ini, even kurara nemukomana handisati ndatomborara nemukomana. And iye ainge achiti akatongotanga kutongoshandisawo matoys nekuti ainge aona kuti vakomana vose vanotya kumuaproacha, achitoti iwewe kana zvikazoita ukauya kuno ndiwe uchazotoita murume wandichatanga kusangana naye pabonde. Mukoma takabva tatanga kuita zvatainge tichiita paya pafoni, and ainge ondikurudzira like each and every morning ndisati ndaenda kubasa, obva anditi ndikuda kuti unge uchimboita. And masikati aiavoida mavideo calls, aingondifonera usiku chete iye paanenge ari munzvimbo yokuti inenge iri very dark zvekuti ndaisakwanisa kunyatso kumuona. It is just that semunhu ari very light skinned ndaizongoonera kure kuti awo mabreast ake apo paanenge achindirakidza panenge pari paprivate part pake, but from that waisanyatso kumuona. But inini on my side aindikurudzira kuti ndinge ndichibatidza light zvekuti nanhasi ndinogara ndichingotya kuti zvimwe kuda mavideos angu maybe akachengetedzwa somewhere else or pashrine maybe yake nekuda kwezvakazoitika soon after that. Takaita mazuva mukoma achingondikurudzira kuti early in the morning ndisati ndamuka paya aindifonera obva anditi ndikuda kuti ndinge ndichimbokupa, then obva anditumidzira just a small video zvekuti aita tumagift zvitambisa sikarudzi yake. Inini ndaibva ndabatwa nemweya wekuda kuitawo chimhandara maoko, ndobva ndatanga kuita zvekuti ndakaita chimhandara maoko maybe within this short period of time ndakaita runotosvika more than 50, zvekuti ndichifamba ndainzwa kuti handisisina kana strength at all. And ndozvandainzwa ndaiti each and every morning ndichimuka ndainzwa ndakaneta like munhu anenge atsikwa netrain. Ndaizoti kana ndapedza kudaro over anditi it is fine, I release you, you can go to work. Ndozvaaita pose pandinenge ndapedza kuita chimhandara maoko aibva anditi I release you, you can do whatever you want. Ndaiti ndiriko kubasa kudaro ndaizoti kana ndikabata foni ndaikwanisa kungoona zvekare anditumidzira mapictures ake, ndobva ndamhanya ndobva ndaenda kubath ndobva ndanozvibatsira. Zvino izvi zvakazonosvika pakutondi affecta pabasa. By the time
foni yangu payakazoputika one night mushure mekunge inini naye taita sekunge tainge tanetsana because ndakamuti ndaneta sha every day iwewe unondiona, you see my whole body, chingobatidza light. Saka akabva atsamwa ndokubva andipopotera achishandisa language yavo yeko kuNigeria ikoko, ndokubva andipopotera akapopota mukoma. Apa hapana kana chandainge ndichimbonzwa. Foni yangu yakabva yatanga kupisa, yakahita mukoma kuzonosvika ichi explode. By the time pandakanzwa kuti this phone inokwanisa kuputika, ndainge ndava kunzwa kuti kubattery uku battery rainge ratokwakwamuka, ndokubva ndaisa foni yaya pasi ndichiti zvimwe kuda inokwanisa kutonhorera ichitora chando chinenge chiri pasi. Yakabva yangoti foni ndokubva yatoputika. Nanhasi uno zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondishamisa. From there on ndakazombozama kuti ndige ndichimutsvaka musikana uyu. I never found her, and what shocks me is that my messages angu naye ndakazoti ndarecover my WhatsApp ndikaona kuti my messages were no longer there, zvekare nema messages ekuFacebook they were no longer there. Ini ndaingofungidzira kuti iskama, but nezvakazoitika mukoma I'm still even confused up until these days. Kana mukandiona ndichinamata munofungidzira kuti munhu uyu ava kutoda kutopenga, because ndinenge ndichingonamata kuti dai mavideos angu akasaita akaiswa pashrine yavo kuNigeria ikoko. Ndiyo confession yangu iye mukoma. I just urge people out there kuti no matter how much you fall in love with someone, dai vanhu vasiyana nesystem idzi dzekuti vanozoita bonde pamafoni, because you never know kuti munhu waunenge uchiita naye bonde pafoni munhu akaita sei. Ndiyo confession yangu. Please notify me when you post my story. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakangotumidzirwa picture ndiri kubasa, ndikabva ndatonzwa zvitoti enda kubathroom. Enda kubathroom. Chii chinomboitika panyaya idzi dzekuti munhu anozoita chimandira maoko? Zvine spirit mukati here kana kuti what goes on? Please assist us in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakangotumidzirwa picture ndokubva ndaenda kubathroom, then usiku hwacho takangorara tichingoita izvozvo. Hanzi pamazuva acho iwayo vati kudi, hanzi ndakaita more than 50 times, zvekuti munhu uchifamba unenge uchinzwa kuti hanzi ndainzwa kuti ndasakara, ndainzwa kuti ndapera basa, ndachepeswa nacho chimandara maoko. Foni yobva yazoputika. That is his own spiritual encounter.